pamberi pedare ramambo mutasa. Ramira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese zvane zvechokwadi. Zvese zvinotaura nezvechokwadi. Pachiraswa nemhosva. Kana pachiraswa nemhosva. Mwari anobatsirwa. Mangunda chero kuti matongo ndiri mwana waSamukome ndichatsanangura kuti zvakamira sei asi dare randakasimudza kuno kuti ndisvike kuno dare randisimudza dare remadzidzi baba wake mukoma wangu ini nababa wake madzisekuru edu wakabereka ana baba saka mukoma wakashaya vobva vasiya mhuri wanga wanikasukuruka wanga wachichengeta kemwana komwana wavo akanga ashayawo saka mwana uyu akasara achigara nababa akandidedza kuti baba mwana ari kubudirwa ndanonoka hangu ndiri kurumba muna Dhisemba paitwa nyaradzo yamai vake mukoma nyaradzo nandi ndinouya kusvika kunyaradzo taita nyaradzo ndikati ndakupfuura ndikuenda kuJosefu kwaDC baba tokaine pano mwana ari kubudirwa kubve mataura nemhepo iyo mangwana ndinodzoka ndokudzoka ndichingodzoka kudaro ndakazosvika ari manheru mbuya vanobuda pamwana vachibva vanditaurira totaura ndakabva ndaita mazuva mairi ndiripo ndichitaura nambuya ndakuenda ndozodzoka kwapera masondo mairi apera masondo mairi bva ndadzoka ndotaura futi nambuya achita mbuya dare ramuri kutaura ndiri kurinzwa rakanaka saka zvatinochiita chiregai ndidaidze vedzinza tiungane vedzinza vachitaure nemhepo tichironge tiri pamwe chete tifambire mberi saka ndabva ikoko ndakadzoka kuJenya kwandinogara ndakuronga rwendo rwekuti ndichifambe ndichitaura nevamwe saka ikoko chibva ndakutanga ndoudza mukoma wangu wemumba ndobva ndavaudza mukoma ndobva ndachizosimuka ndoita sei ndotenderera saka ndatenderera kudaro ndochizoti ndapedza ndakabva chiri chipiri ndikazoti chachishanu ndochifonera mukorore kuti shamwari ndapedza kutenderera vanhu vaya ndikangoti foni vanotouya mangwana zvikanza hatisati tari kuti tisatagadzirira kuti vanhu ivavo vaungana kochi ndobva ndamhanya kuenda ikoko kuti ndishanda saka chingoti nopanapa paiti sei paungane vanhu tinotorerwa uniform kuchechi vaingotaura zvakawanda saka apa yanga yasara pandakadzoka chishanu manheru yaSaturday songo vaenda kuchechi nguva zhinji padei ndiripo pamba paoko pandaenda pacho taikurukura namo vaenda kuchechi ndasara ndaikurukura namo vabuda dare rambu ndikutaura nambuya kudaro mbuya wasuduruka wauya tetegu yakanzi chii vanhu vari kuramba kuita sei kuti tifambe nemwana ari kuita sei tibatsire mwana ari ndo pandiri kudai
izi dzimwe dzese idzi kuseri kusumudza dzese idzi ndoda ipo papo kuti ari kuramba ndiani chiri kuti arambe chii ndo pandinoda ipo papo. Saka chazondisvitsa kuno tiri mukati mekuita izvozvo ndakazobhuda kuti ivo baba vaudzwa handisi kuziva vakati izvo ivo kumba kwangu usasaitise usasasvike nemwana iyeyo ari kubudirwa futi akudzingwa pamba apa uvanzi ngabve pano vachivapazonzi havasisina chikafu chokumupa mwana iyeyo zvokuti pandazouya panapa ndofunga anga ane masondo mairi randakazouya kuno kuranga rari rechitatu ari kurarama ngemaputi mangwanani masikati nemanike. Saka ndakazouya kuzochema kuti mambo ndauya kuzochema kuti mundibatsirewo tinunure mwana tibatsire mwana ari kubudirwa tigadzire matare etsinza. Ari kumwana wacho ari kubudirwa pano muchembere vanotobuda vachitaura vega vakangosangana natete guru futi mudariro vanotouyawo vachitaura vega. Saka vari kuti muri ungane tiite biko rekubvunzana kozoya biko kozoita mabiko mumashure ekutambira. Saka ari kuramba izvozvo ndiani? Ibaba vari kugara neni. Asi baba vamunotaura kuti ndiye hakuramba handi yakambokudaidzai kuti mwana saka chazoti wachinje pfungwa chiya handisi kuziva. Soro ichangamiro nakuruka yese mimi ndinozivonya zivonya matombo ndinobva kwavumbuni ndakamukasa vumbuni vakaitinga vesho kuti vakashanda vakauya vana matombo dikidiki musikana ndakakamisa kuchikoro kwavumbuni ari grade 4 mukomana ingamisa grade 2 kusvika mafomu 4 wese nemukomana musikana akuru akati ndakuenda kutsvaka basa vaenda almost for 13 years tisikazutari akazoshaka hanzvadzi yangu kashaka kwashamu yaenda pachikoro chinozi chidazembe ndakaona mwana achisvika asvika ikoko tichidadza kuita zvese takachigwa nhumbi dzehanzvadzi akazouya kumusha kwavungu haana kugara kugaenda muna oktoba pakazodzoka akuti inini baba ndaakubudiwa ndakandotohwa nemhepo vakaenda kwasvimba ndikatobikiwa doro akabikiwa doro vakuinani andozvaitika baba ari baba zvikazi tiri kwashamuko ndakasangana neumwe murume kutaura baba avo mumhepo saka ndidaidzire nditaura navo vanozi Gerald Mangu isusu kukura kwedu kwatadada tinobuda tamuona hwedu zvanga ndaizoda kutsanangura wakatosvika nokukira pachikoro pamwe achitodeketera watanga kudeketera zvekwake wozikubisa zvemwana pachikoro pamweni pamusha pamwe tichinotarisa zvodaro mbuya akazoti ndibikirei kapfuko ndobva ndadini ndobva ndaenda asi ba wakabuda ubva daiwa tifanira toona zvedzidzo zvodai mwana achibuda ndifunga zvingakombora zvingadzitswa pakanaka zvinofanira kudaidza dzinza rese ini baba vangu namai vangu kura ndinombofira tazvita indiri mwana mudiki handizvigoni zvokuti paiyo paitwe bira pano zvadaro tichienda saka baba vangu kuti vakaenda December kupera kwaDecember mwedzi wega after 2 weeks dzega anga akuuya pamwe pangu manhero ari mafriday usiku
ndakaona mbuya tichimusaitafuna temi yatapera maenda kwaya Friday ndakamuka ndikagadzira nzvimbo imwenda kubasa chidzoka wandori wamuka mukicheni wandorimo mukicheni mukadzi achindoshanda ari mukusvika manheru mukadzi anga yandotadza nekushanda mukicheni wandorimo nyaya dzacho dzisikapiki after every 2 weeks kusvika muna April achindouya zvaguma zvakatondishungudza nemukadzi wangu nevana vangu tobvunza chii chakuitika zvazodaro mbuya akazobuda zvikazi ndiye kana zvadaro nditi ndakahwara zvekuhwara zvizvi nditengere machira ndimbuya ubva wandorera chinochi mashushu katanga nemudzana todini tibase mbva ndaita izvozvo ndikatenga ndikabvisa mari iyo akabvisa $5 tikatenga machira mashushu akabikwa mbuya wakabuda wakapurudza wakadzana kwati waigonesesa kati ndada kuenda sandina mari ndikapa mari yangu ari 2 naba kuti waende kwazvimba waende kokapedza masondo mairi ariko no communication topakatanga zveve vawafona zikaza tiri kudzoka mudzoka koitei mwana akazondikafonera futi mwana akati ndakasvika ndikagashiwa zvange ndikateti wachikaranga achiti ndakanetsana nemazuva 3 nani baba wati hazviti kuti usari unofanira kubikwa madoro baba wane zviwa zvinobuda pavari wachitaura iwega 40 years kana zvavari kuita wada kukavhira nenini mwana kuti zvati zvadini mwana akanga azi asare kwazvimba kwakaenda iye akati hazviti ngakidzoka akadzoka mashure matatu sazvada dodzoka kobikirako zvapera izvizvi musoenda akaenda taenda kuchikoro musoitavhura wakabvabva babonyemudzima yangu patsuva panyatoti wabvapo wazoenda futi kwasekubva wazi ndina mukoma unotedzera achagoni kufamba wakastroka kutaura achatomuziki nesenzi acho achadini kubva wasvika ipo asi wakazodzoka futi pamwe pangu wadzoka ipapapo rechimangwana nacho ndaenda kubasa futi wakatora nemwana kubva waenda kwasabhuku wangu tosuma kuti toda kubika chidoro without my knowledge ndipo ndakadzoti apa vawada kudinima ndimusha uchatoenda ndi baba ndipo ndakazoshandisa usimbanosonge adini chisimukai mwedini muende kwenyu ndokuzoakandidaidza kandida kuti ndozvindomo apa dzawabudisa mawhatsapp negrupu redu akazi matongo mutare matongo family tine mwana tine baba mukoma unozi Erajathoroba wangu nemwana wake mukoro wakaizi Mosi waakubudiwa sikangati mukoro kotodziye kubvaisa namba dzemukunda pawhatsapp kwazi upfumu wedu wakabiwa wakadzoka ndapedza futi wana kuti hazvina kushanda wakanditumira meseji iri foni yeku ndichichidziro ndiri mwana mbuya wakambobuda kuti ndazvibikiwe kumba kwako nyakati kwazi hakuna gara zvaitora zvakawanda zvodai zvaita kuti mbuya wacho wabude wataurira yenyu ndeyekuti haisi kubatana yenyu haisi kubatana ba kuzi pandazwa pekutanga pamata ndati apa chokwadi china patisha kuti muri wairi saka uyu sei akuda kuya kuita chikaranga mumba menyime ndopari kuti ine saka ndoti ndiri mwana mudika ndizvigoni changamira ndopane hondo plus machira ndakatenga wakaenda mwana akanga atozi asaro asi baba neyawo tageti yayo inayo mubvunzo yechipiri mwana wemunin'ina wemukoma wenyime anoenda kubikirwa doro kwazvimba ari pai nani ndozvakandishamisa doro rei richitungamirirwa nani pasina hama yake kwazvimba riri rei kana riri svikiro rekwamatongo rinobikirwa kwamatongo newanhu wekwamatongo nototi mwana anobva kwazvimba kuzi anobva kuno kwamatongo kuenda kubikirwa doro kwazvimba wozodzoka kunoko kuti ndambinga pane something chisiri right ba something is not right ndazvamuri kuti imi makatotenga machira neini saka musati matenga machira imini semhuri makambounganidza here mumuzwa kuti uri kubuda pane mwana zimwe muchamenyere kana hausi changamiri ndakaenda nepuresha nababa wazva ndaisina usunungiko kana kubasa kwaindobvisa pavhubudi kwakurundoendawo semunhu ndakashungurudzwa ndibaba waiuya maizvendaka waindouya manhu wanga utogara papa pangu aiwa batika izwa izvo chiri kundinetsa izvozvo izvi ndechekuti imi mbambo
fukai simba rekuenda kumba kweuyu muchinomutaurira zvekuita pachikuwa pake musingaendi kumba kwenyu imimi chii zvokuzi kana kuri kutika mudzimu wedzinza muri yese inofanira kuziva zvo muri yeuirana kuti svikiro takamboriita mumusha muno ranga riri ratete nhingi rakutsvaga pekudii pekuenda muri youwirirana yotaura zveshuwa ngariende raapapi raapo urongwa hwekubikirwa kwedoro remudzimu wemusha haruiti nemunhu wani pamusoro imimi maifanotanga maintroducwa mumusha because hamuna kukurira uhuka kwandiri pamakauya muri inokuziva here kwamatongo muri inondiziva asi kuti uyu wataura futi kuti pamuri imimi pane umwe mudzimu uri pauri 40 years unondodzova badza sautauri pamuri imimi asi pane mudzimu uripo unodzova badza sautauri havasati vataura navo aiwa ndati imimi uri penyu imimi mudzimu iwowo ndewepi ndewei ndewedzinza aiwa wedzinza wakamirira ani because musha menyuka kuti muite mudzimu mumusha unofanira kunge wakanga umburipo hautangi panyowani ba uyu munongwe mudzimu kai apa nongwe mudzima imimi muri kuti wenyu wedzinza futi uyo uri kuda pana tete guru ndewedzinza futi saka mudzimu wenyu chaiwo chaiwo wedzinza ndeupi uri pamuri nepauri apa ende chinondinetsaka sei umwe mudzimu uri kufaitira kuti umwe mudzimu wakomodhetwe iwo pachezvawo usati wakomodhetwe roho yacho yemudzimu yenyu imimi mumburi ndei because muri kufaitira imimi kuti umwe mudzimu urekonaizwe imimi muri kutoona ndiri mudzimu asi amusati marekonaizwa mucha saka power yacho yekuti muende koti ndei iri kubva kupi lingi yake uyu nemusikana wedu uyu midzimu yaisituka midzimu ya3 because pane umwe mudzimu wakanogadzwa kwazvimba ukabikirwa do kwazvimba uyo ngewenyu uri kwazvimba bambo muri kuromba here kana kuti muri kurota kana kuti chii chiri kuitika pamusoro handiziti makundibvumira kuti nditaure makwesezi atinoda kuti ukliye uone kuti tiri kufunga takagara panapo taura kuti ndotiziva kuti musha muine midzimu mingani ende magara muine machira mangani the fact yekuti makanotengesa machira manyowani kuno uyu kuti midzi mumusha mamagara musina machira iwawo because machira emusha anoitwa person aya maenda kotengesa manyowani ayabva kupi aya muri kuromba here and my problem why this one why uyu because handiyewo nemwana uri kubudiwa akamwana manyechi handiyewo nemwana uri kubudiwa handiyewo nemukadzi uri kubudiwa handiyewo uri kubudirwa atingochengetwa saka dambudziko rake rekuti avharamba akaiswa pakona nderei iye chake dambudziko rake ndiro ndoda kuziva mumhuri kuti dambudziko rake nderipi chairo ramunoti 2 minutes hodi 2 minutes hodi 2 minutes hodi tibikire do mukadzi ari nekutsvaira achakwatsira nekutsvaira murimo gare doro rienyi doro rinobikwa pazvimba mamhondoro enyika yezimbabwe kuti kana makwanisa kubika pazvimba ka muchibika kwamutasa mobika zvekwauyu mamhondoro enyika apa pamatongo pacho pajenya hapana doro rirubikwa mwana matongo ndiye pajenyaka asi dzinde rana matongo riri papi
takasobva kwanyamukwarara vana baba vachitaura mwe vari kubocha umwe ndoaruku vamwe ndoaruku uyu ndi matongo iro ndi mangunda asi matongo saka shairana kwa matongo mwana mudiki aatambura ko mukome utawa ndeuyu kuti ndiani mukome yapene history dzetisingaziva sinombota vana baba vangu bandidzawo asi imi momambo mai mama mhanya kotenga machira nekuti ripese mamuruzvidawo kani chakamire ndakashungurudzwa ndemukadzi wangu kwangu kushungurudzwa ndi mwana mudiki pana zvandinoziva hakusi kuda kwangu ba mangunda uri kutonga kwa matongo tokwira nepachikuwa changu kuderera mwana mudiki asi manje izwa izveyo wakuru inini chandoziva ini hakuna rimwe dzinza rinokwira muchikuwa cherimwe dzinza richipira mudzimu wedzinza usiri waro hakuna zvakadaro asi wakambomutendererei kutango kuchikuwa wakamubvumidzirei ndo pandikubvunza kaipa kuti pambo imimi mwamati muchikuwa menyu motosvika munhu makuseni akutodekerera wana mukome motozitenga machira momhanya kutenga machira molili munozvidaidzira mhepo dzisinei nembambisho munozvidaidzira mhepo dzisinei neimbambusha iye kwamatongo iyi ndabva ndatanga kufungako pfungwa dzangu dzabva dzadzokawo mashure iye kwamutongo ndiye amuchemwaka ndimi futi kaimi wemukomana uya wanga asikabari uya wakati aze mukadzi wangu asi kubara tagarisari musikana mutsukuya mukadzi mutsukuya nekamukomana kai kaizi muchemwa kai ndiyo kai ndiye kaunga baba wacho kwakazoenda kwamukotsanjera mukotsanjera wakazoenda kaumba kwenyu akati zviri andakaita handiri kuti kudaro yakaripota kuti chii asi paakauya ikoko kutaura kuti hapana chawo hapana chaona asizve izwai kana muchiti hapana chakaona haana kumbotaura nezvisvikiro renyu herei harina kumbooneka hatina kumbobata darero ini chandoziva ini panosvika mudzimuka kana paine mudzimu uri pasaidi kauri padhuze unotaura zvinotaurira pamusoro akamirai kana paine svikiro riri padhuze rikasvika pane rimwe svikiro zvinotodaidzana kuti veshamwa ndakuona uri pano right chiitawo basa ngatiite basa ini renyu riri invisible risingaoneki rakaita sei because I guess from because tinozomboita follow up kuti nyaya yakaitwa paya paya vakazoperera papi yakaperera papi pane zvakafamba here kana kuti hazvina kufamba musikana yahasani pamwiri watone mwana musikana ya watone mwana ishuwe handisi kuzviziva hamuzozviziva asi ndiri kutaura wai ndiri kutaura kudaro ehezve wai ndiri kutaura dai because pakaitwa dare iroro namukotsanjera ikoko pane wakabatwa mumusha menyu imi vana baba imimi pane angarutamba bhora rangarutambawo pana Mr. Bobilo pana Bobilo mumusha menyu muna Bobilo urimo Bobilo urimo mumusha menyu vana baba imi makabatwa pana Bobilo anga kuti mwana asabariwe Bobilo ani mere mumusha aiwa lokai futi kudare kwamatongo murizwa dare kwamatongo rakati chii because nyaya dzenyu idzi wadzwa taura tizwe guys zvekuti mararamo rumwe amupfuura musina kuyamo moita mhepo yakawanda kurumofamba mudzwa pese pese zvibvumirwi basi kuita akoyaro kungoti pese pese isusu torakana zvinhu zvi zvemudzimu ngazvitaure pana taura tikuzwa rubodzoi urudei taura zvauri kudrowa tikubvunze isusu titaure bhozi remubvunzo yakawandisa because hatikati pese pese taura izvo pawatosvikapo wanga kutobhema fo here mumhino kai pawatosvika ndakona uri kutofamba wanga kutobhema fo here mumhino ngerei mani
ndaripota ndisati ndasvika pa ndakuona uri kubhema kwa here mhino uri kuya kwetakakutarisa imese wakombera kuti ndasvika pano vanhu vaya wana bwizi waya wavhare pfungwa dzimaidza usatambe nedare chinonzi dare chinokosha isusu amutotona bambo hatidzowi pa panapa uza bambo hatidzowi pa asi mumasaidi medu mese umu makaipa muna na Jona, wana Hendure, wana Josiah, wana Heredi, wana chipamba usiku. Wezo walimo kanitendeleza walimo wezo. Saka ukauya unauzoa sasa wanobatwa. Yo wanokubata. Ndaura tizwe yo mangunda. Bambo. Yati siyanai neuyu munhu. Asiyana nemusha. Kumba kwake siyanai nekumba kwake. Musamumanikidze zvinhu zvasinei nazvo zvasingazivi. Zvaasina interest nani nazvo. Kana muri kuti mimi chinhu ndechedzinza, unganidzanai dzinza rekwamatongo, mounganidzana motaurirana chokwadi kuti chikuitika ichi chokwadi here kana kuti hani chokwadi. Because muri kuzvidaidzira maproblems one. Matotenga machira. Machira akatomberwa muchikuwa ka. Akaomberwa kuti chii? Ende akatengwa mune uyu. Akatengwa muzita rani? Akaiswa muchikuwa chani? Uyu kwamatongo ndiani? Akaona zvaanoona unoti kuti musarwisanise madzinza. Musarwisanise chi? Madzinza. Mukarwisanisa madzinza, wamuri kuretera problem ndopi? uyo matongo. Munombozvifungwa here imi kuti sei mukoma wenyu paakafa? Wana wake chete wari 2 ndio wari kubudirwa. Kuti mukoma unaenda kubikirwa doro kwazvimba. Umwe wacho uri panapo. Family 1 isina nherera. Ndosaka yuzi nherera zvichengete shwa. Mukoma naasi kubudirwa ba. Mukoma nari kuharara asi awatoonani bani hanzadzi yake. Awe kubikirwa doro kwazvimba ndiani? Ndiye ubudirwa. Abikirwa kwezi. Saka abikirwa kwazvimba, abikirwa futi kuno. Auda kuno. Uda kuzva kutaura kuti budzidza na baba yako. Hayo. No. Awa uyama ukama wao uri papi. Mangunda nemusikana. Mwene mbwani wakabuda pamhembo ndakandindaidzire baba. Baba wanyongere kaburo mdistrict kuti baba wamangunda ngauye pana. Wova atokwira muchikuwa. Iye baba mangunda kotosika kotovhisa bhutsu. Ndiyo ringanga une pana nganya muchikuwa. Andisanda ndimenoka ndakubvumirwa kutaura chokwadi chii. Isusu bambuka. Chimwe chokwadi chacho chinowestira dare chii? Nguwa. Asi chokwadi chiripo ndechekuti imimi dawo tutizive kuti imimi uyo ndi matongo. Imimi muri mangunja. Mangunda. Saka hamusi matongo. Ndiri matongo. Mangunda nese munhu. Muri mangunda. Saka mangunda na matongo chiri chimwe chete. Imba kwamukome, imba iri kunzi mukome vuti. Mukome ndiani? Mukome ndiwo sitete guru redu. Mukome imeta kai. Vanoera dziwa. Mukome idziwa. Kwamukome ikoko. Dziwo tete guru redu. Vaita vakazi vatatu. Vabereka imwe muriri kunzi mukome iyo. Neimwe muriri kunzi gumbo paziteya kwa chimbatso. Inozari? Gumbo. Gumbo. Vamwe vari kuseri kwamudenda uko. Kochizouya imba yedu inonzi matongo. Vaberekwa nemwera hanga. Mbuya tseya mukunda mandikati. Dangwe ravo ndo rabereka. Dangwe rambuya tseya ndiwo sambanje. Wabereka samkamuti nhenge. Sekuru wewe. Iyo line ndichinda kuizwa basi. Mati uyu mudzimu uyu nditateguru. Handizvo. Which means nditateguru mukome. Vasiteteguru mukome. Ndiani? Abara madzinza matatu aya ndiani? Ndi mukome. Ndi mukome. Meaning kuti dzinza racho ndo patinofanira kutangira kana chiri chimwe. Kana ndiri kutaura navo mbuya. Ndikutoona kuti mukome yeye watotaura nezvake akabereka mukome ndiye akabereka sekuru wakabereka baba wangu. Mukome yeye kana nditaura navo. Mukome yeye vari kudiki. Saka mbuya wamutaura naye ndiani? Mbuya vakararama. Ndati mbuya wamutaura naye mimi asiri mbuya mukome abara mangunja mutomwanzani abuda abara mukome na matongo na rimwe wacho ita gumbo na gumbo. Mati gumbo matongo mukome.
wana wemadzimai matatu asamukome andizvo. Saka samukome ndizo ndikuchibvunza kuti mbuya wari kubuda apa watori kuseri wari kuseri asi wakamirira ndo pari kuenda kwese yangu ndi mbuya wari kubuda kuseri asi akamirira Gumbo, Mukome naMatongo ndizvo. Saka mafamilies ese ari matatu aya Mukome, Gumbo naMatongo wari kuzviziva here? Ndo zvandakafamba ndichivataurira kuti kwauya mhepo. Alright. Saka mawataurira wakati chii? Kati chiuya tiite sei mutaure nemhepo yenu. Ndobva wachiti ubva mati imi muri kutaurira kupi? Saka uyu akazopinda papi uyu? Zvinoitirwa kune mhepo yacho. Kune mhepo? Kuri kubudira mhepo yacho. Aiwa. Kumba kwairi kubudira. Mhepo iri kubudira kwani? Kumba kwawo baba. Mhepo haisi kubudira kumba kwawo baba, iri kubudira kwaMatongo. Asi mumba musahwande. Mumba iri kubudira kwani? Matongo. Saka hondo yese, nyaya dzese dzinofanira kuitirwa kumukomana mukuru wekwani? kwaMatongo. Muri basa bandurara. Asara ari baba kwaMatongo. Ndo kunofanira kunoitwa nyaya dzese dzemudzimu. Hadziitirwi kumba kwemwana uyu. Mukuitira kumba kwemwana uyu, chikuwa chemwana uyu zvikuwa zvingani zviri pamusoro pake? Zvakawanda ndii. Ko iye mukoma wake akafa akasiya vana anga asina imba here? Anga asina kuwaka. Saka baba wake anga asina kuwaka. Iye nyakufa. Baba wawo ndo pavari kugara. Ndine gofe ndipo ndakasiyiwa ndiri kugara nababa namai. Batikana kuti hakuna here umwe mukoma musoro penyu? Mukoma waipo ndoduka wakasitoka ndikuvasara apo kufamba vachamboni. Batika kufamba nekuti asei hakuna basa. Chiripo ndechekuti mukoma waripo wapenyu wane chikuwa. Ikoko ndoko munofanira kuenda kuna mukoma because ndiye amirira dzinza. Vanogara mutaundi kuchikanga ndiko vanogara. Izwai bambo. Imi bambo muri kuzviexposa chinhu wani. Kudani zviuye kwenyurika. Kugara kuruzemba haisi mhosva apa. Ndambo kutaura pepe kuti kamhanyire kenyu kwamakaita kutenga machira mamuri kuzvidawo baba mavagara muri kuzvitsvaga. Maifanonga makatotike kutanga vachisvika mamati mukoma ari chii? Aripo. Mukoma aripo. Mukoma wabvaenda kupi? Mwamaenda ikoko. Mukoma wachitaura kuti no ndakudelegata kuti pane zvese zvamuri kuda muenda kuna chii? Kune mufana. Iyo nhasi mukoma ataura kuti amufana ameno bhora rake raudini? Rari kutamba. Ini handiri dini? Handirizivi. Ende mukoma akatoti handirizivi. It means kuti mhuri yaMatongo ratovharwa harimo. Ende uyu pamhuri yaMukome, yaGumbo, yaMatongo uyu atumwa nani? Mangunda uyu atumwa ndiani panapa pamhuri yaMukome neyaGumbo neyawe atumwa nani kuti aite coordinator? Pamusoro wechangamiro wandidaidza ndataura nemi pandakachiti inini regai nditenderere ndinoudza vamwe raapo vauye vataure nemi. Bambo kwesoko zvamutaura ilo muprocess. Ndati imi bambo hamunotanga nhasi panyaya. Nyaya inoratidza kuti yaane nguva iyi. Handizvo? Nguva yese yemakatora muchitenderera kwesoko. What is the result? Vanhu vakaungana here? Havana kuungana. Sei vasiri kuungana? Baba vakati havasi redi kuti vanhu vaungane pamba pavo. Aiwa, imi munoda kumanikidza kuti vanhu vaungane kumba kweuyu sei vasina kumba kwenyu imi? Handina kumanikidza. Saka kana muri kuti hamuna kumanikidza. Saka chiri kutadzisa kuti uyu kana zvisina kuti kumba kweuyu zviitwe kumba kweumwe chii? Uyu hazi redi. Imi muri redi kai? Haisi ngozi kai? Haisi ngozi kai? Uyu hazi redi bau. Imi muri redi here? Muri redi. Saka sei musi kuita kumba kwenyu muda kuobhanya kuchikuwa cheumwe? Handina kumanya. Kaka, bambo, kwirai kuchikuwa chenyu. Ndakaita ipapo. Ndakange ndiri kuita. Ndakanga tiri kuita. Ndadaidzwa. Bambo. Imi bambo ka simba rekumbofamba kwese kudzimba uku ndopanobvunza muri kuriwana kupi? Muri kuriwana kupi? Chiri kukutumai chii? Ndotoda kuziva kuti munombotumwa nechii? Kuti muunganidze vana vese ava?
Zvapoinda iro changamira. Ndazuri kutuma India. Imi muri kutuma ndiani imi? Pandakatenderera ndakatumwa namuchembe. Watenderera Izwai. Muchembera ari kutuma muzita ripi? Vakabuda ivavo. Wari kuti ndiani? Because zvakaita clear bambo kuti muchembera ari kundituma ari kubuda apa ndinhingi anozikana nemhuri dzese dziri mbiri. Hapana anouya apa. Kuti muchembere ndiani? Muchembere vakati vanonzi mbuya Sawe. Buyani? Sawe. Mbuya Sawe. Mbuya Sawe ari mai wani? Handina kutozokwanisa kubvunza kwese kuno kuti aiwa makabvunza saka mamuri mhanya kuende muchiendera nenyika kuti information pamusoro imimi izwai imimi iyo mbuya iyoyo chii chenyu kutaura kwavo nditete saka imimi remuite rimwero natete wenyu izwai tete wenyu mataurwa kuti tete pakutaura kwavo ari tete nditete wamakazivawo here imimi kana kuti mimi hamuna kuvaziva? Handina kuziva. Hamuna kuvaziva? Saka muri kufamba nesei nechiro chamusingazivi? Ndazodzoka kubva kwandakatenderera ndauya ndikataura namuchembere ndokwakazobuda tete guru vachiti izvo ndini gotwe remwera hanga ndine haranganomwe. Kana matoti ndini gotwe remwera hanga mhuri yakabarwa nemwera hanga imhuri yamatongo haisiri mhuri yamukome haisiri mhuri yagumbo. Saka muda kuti gumbo namukome wauye papi apa munhu ari kubuda apa ari mwera ari muzukuru wewana hanga pamusoro aiwa chimunipindira ipa mwera hanga mukadzi wamukome. Saka gotwe remwera hanga igotwe rakaberekwa nemwera hanga namukome. Izvi gotwe racho riri mhuri yani? Mati pamhuri yakaberekwa nemukome handikaenda pana mukome nagumbo namatongo nana mai wavo vakasiyana. asi mai wamatongo kandiye hanga. Uye mizu kana tete guru ari kubudayo aine lingi nehanga. Hapana munhu anonzi matongo. Ndizvo ndachitaura kuti hapana munhu anonzi matongo pavana vasamukome. Saka mati vamuti mangunja ndiani? Mangunda ndiwo tete guru vakabereka baba. Ndiri kuti inini imba iyoyo yemwera hanga tangoendisambanje wabereka saka muti nhenge. Izwai bambo, izwai mirai ndisabondo mirai bambo iyo ijagoni yese muda kuti vhirikidza nezvimazita mirai. Tiri kuda isusu munhu handiti apa ari kutaura akamirira mhuri dzese idzi dzamuri kutaura dzamukome dzagumbo dzamatongo dzari dzese ndiye munhu atiri kuda apa because ndiye munhu chete anokwanisa kuunganidza mhuri dzipi dzese idzi. But munhu kana ane a particular family yaari kuti ndo kwaari kubva it means wamwe wese ava muri kunetsa ava havanei nacho bachinhu ichi. Muri kutsaizva ndutaura uyo auya akamirira ndimwera hanga uti it means kuti mhuri yaari kumirira ndianani? Mwera hanga. Anditi ko wana mbuya wavo mwera humba makombe wari kuuya pa uchiti chii? Ko wana dziva wana mukome wari kuuya pana uya wachiti chii? Wari kuti wari kuingeya pamusoro ichangamira hamusundipindura. Ndoda kutsanangura ipapo pavari kutaura mwera hanga ari kutaurwa ndimai vakabereka haasi kuti mutupo kuti vaira hanga. Izwai bambo, kana atori mai wakabereka it means chiro chamurufambira handi chenyuba murufambira chiro chana sekuru. Munhu ari kuda unganga. Chiro chamuruto kana atori mai chiro chamurutofambira handi chenyuba. Munhu ari kuda unganga. Because shawiro muri kutenderera naro iri ndena mbuya kai. Mbuya haso irudzi rwenyuba. Ndo rakuda kuhaka kuti matiri kubva vana mbuya titi mbuya haasi wemumusha menyu harisi shawire kumusha kwenyu. Saka muri kufambira shawire siri kumusha kwenyu sei? Ko waridzi weshai wacho wakauya waridzi wambuya wariko makavataurira here waridzi wambuya kuti mbuya uri kubuda wakwa pamusoro ichangamira ndoda kupa jekesa ipapo ndiri kuti inini tinoyera dziva isu mbuya vari kubuda vanonzi mbuya Sawe vanoyera dziva. Tete guru vari kubuda vachitaura kuti ndivo gotwe
rakayamwiswa nomuyera hanga, meaning kuti gotwe rakayamwiswa nemuyera hanga. Mbuya Tseya vaya vakaroorwa ndiSamukome vakabereka mhuri iri kunzi Matongwe mumusha wekwamukome. Bambo tingawesta nguva yedare. Nyaya yenyu haitodi dare bai. Munozwa bambo? Nyaya yenyu inongoda kuti unganidzai mhuri dzamurutaura idzodzo. Mhuri dzamurutaura idzodzo dzikawirirana zveshuwa pane anozviziva mbuya wamurutaura. Then mutangire ipo. Nyanya yakapera pamakabika doro, boza handiti rakabikwa rikatambirwa kubasa. Zvoda unoribikira pamakabika. Makabika makazibika masusu imi. Mukabika masusu. Mukaombera, mukakwira mukaombera machira kai. Saka maombera masusu makakwidza muchikuwa muchiti chii. Ada kurapa ero. Kana zvaorapa zvakapere. Kuti zvinoitika mukagamuchira kana topoti pamwe hausiri wenyu. Makatenga machira makatobika doro. Makatogamuchira hauchatobobvi musha. Mukaromba midzimu. Zvatozvenyu. Ndosaka ndakutaura kuti muri kuromba imi. Muri kuromba because makabika masusu. Masusu ndati kutaurei. Masusu anobikwa. Handiti iri nyaya yekuti maona kuti nenguva iripo hamusi kukwanisa kubika doro proper. Ndopanobikwa chii? Ndopanobikwa masusu. Unozwa? Asi munototaura pamunopinda kumasusu kuti takubikirai masusu kuti mumbofane kuwarairwa. Handiti tichabika hari chaiyo. Zvino makaisa masusuko mukatoomberera machira. Izvozvo watomirira tateguru kuti mubike doro. Wamirira doro chairo chairo. Right. Tateguru utaura iro. Makati utaura ka? Ndakataura navo. Aiwazve. Iwe unongotaura nawe muzike. Why do you munoita chinhu sei chinhu chii chako wega? Wamwe waripo wana Matongo? Waripi? Mukoma wangu havadi. Havadi? Havadi zvechivanhu. Ko wamwe? Variko vanoda kuuya. Unodai mauya nawo ka? Chini choda munhu wandiri. Because kana muti mutarai muri one, ndimi ndimi munozotipa reported speech. Ndosaka ndakadaidza vamwe kuti vauye. Kuti vauye kuzotaura nambuya. Wapi washo? Wese kwaSabhumbo kwaMukome ndakaenda, kwaMangunda ndakaenda. Wakauya iri kutaura naTiteko? Aiwa, vakazomira zvino kuti zvakanzi hatisati taaredi. Aiwazve, izwai, imimi hamuna kudaidza vanhu ava baba kuti vataure naTiteko. Makavadaidza kuti wauye kufunction yedoro kumba uyu vachitaura kuti I'm not ready. Ndakadaidza kuti vauye vataure nemhepo. Tochinzwa kubva ipapo. Waida kutaura nemhepo vari pamba pani? Ndopane nyaya ipo. Wanataura nemhepo vari pamba pani? Iwe uchidaidza vanhu kumba kwako. Wokwira muchikuwa chani? Chako. Iwewe daidza vanhu kumba kwako muchikuwa mani? Mako. Handizo. Kumba kwako kune mukadzi. Zvakataura munhu. Mukadzi uriwe. Hambo gari mukadzi vasakuda mukitchen mukadzi uno. Saka warudedza mfano. Anoya sei kuziraka na poto kana. Kutosvika pamba pemunhu akazvirongekera nemukadzi wake nemusha wake nechikuwa chake nemapoto ake. Wakumanikidzwa ndatiitire ipapo. Nenyaya yekuti kwako hakuna mapoto, hakuna unotsvaira. Ndawoita kumba kwako pasina mapoto Rora udaidza vanhu chamwira mumba makwe. Ndakumba kwako iyo, akomana. Imimi kumba kwenyu kana zvamusikadi hamudi, hamumanikidzwi. Murudzwa, mutemo hamumanikidzwi zvamusikadi. Ichi chinhu kana chiri chekuti ngechedzinza. Uyu arapo uyo, tateguru. Uchataura zvaari kuda chaikuti kuitira pakati nepakati nepakati. Hamuchuziba kuenda papa. Ndanga mataura mukoma hadi hazvidi. Yes. Taura tizo. Ndauya vingapere mumusha. Nekuti kweretiziwe kuti tiripo. Iwewe tateguru. Taurira vana ava wafambi waite zviro ngegwara chairo chairo. Ndiro
chairo randakawika kuzoraira. Right, chiitiwo tateguru. Masutu ako uri kudai iwewe. Tiri abikirwe kumba kwake uyu. Ngabikirwe vanhu ngaungane kumba kwake uyu. Ngaasanesane nevanhu ba. Watotaura zvanaka. Enda kumba kwake uyu. Arore mubike doro. Chibva wamutsvagirawo nemukadzi, haana mukadzi pauyu tete. Pamake muri merere. Ndau yanga iripo. Mati tete guru. Ndau yanga iripo. Ndeyekuti homwe yangu yandigerei. Iri kunoraramira uku. Kwamba uchadetserwa uku. Ndiyo ndau iripo. Homwe kuraramirepi? Waka. Chienda kaunoitirwa tsika mukati metsinza. Maberekerwa homwe. Kuti kagona ukakubatayo mabasa ayo. Anenge ari kubatwa pamizinda yenyoka. Zvinoraipei nai mambo. Handisi kuzwa dzokorerai futi. Dzokorerai ndina kuzwa. Umwe yangu inomboraramira kumuzinda wenyu. Okwazvimba dodo rakabikwa raiwa rei. Rekupupurira dare. Kwazvimba. Ziri kumusha rakabikwa ndiani kwazvimba? Mzacheme. Hapana tete guru nochema ba, tete guru haachemi ba. Muchembera hambochemi, muchembera akachema pamberi pewana wanaozodini. Shirawe zvangu. Wakabikirwa doro. Ure nemusha. Wangu. Raiombererwa nani dzinza riri kuno. Ranga risiri rehomwe ba. Kana kuti redu. Doro raibikirwa pere ya matosi. Chibata matosi munhu mutema. Kuri kupupurira kuti ewa zvedetemwe nauti pere yauya iyo. Pere yao chikwata. Chibata matosi ndiani? Chibata matosi haasi werudzi wenyu bawo. Katsai wakauchemereta kuona. Asikapereka tiri kunyonyota. Kuti pere iri. Izwa tateguru. Ita uto wana wasabate ba. Wasadaidze mweya isiri yawo ba. Wazvizwa here? Ndiro chairo mambo. Wananga wasabate ngawasadaidze mweya isiri yawo ba. Chiwatungamira kuti doro richirongwe kumba kwake uyu. Wazwa here? Kumba kwake uyu. Kumba kwake ngakuchitirwe urongwa wese. Ndinotenda mambo ndinorangarewa Chiendako. Alright, chiendako. Bye bye, chiendako. Ndinotenda mambo. Alright, chienda. Right, mambo. Endai morongezo murongana titeguru kumba kwenyu. Moita zomuda modaidza vanhu ouya paumba penyu. Nyaya yenyu mogadzirisa yopera, asi musabate tumwe tusinei nemi musabate. Handizvo? Right, tateguru, bye. Mazwa bambo. Right, chibatanai imi bambo. Hazvirevi kuti kana zvadaiwo hamuchiri mukati menyaya. Pamuchadaidzwawo nevamwe panoenda vamwe. Endaiwo. Asi mimi kumba kwenyu hachadi kuona munhu. Nekuti hamuzvidi. Hamusi kuti hamuzvidi. Zvokuti makatombotenga machira mukabika masusu, ndinidzi kuti munoteerera, muri munhu anoteerera. Asi tiri kuti pamwe pacho machira iwowawo aya makadeketera, muri inofanira kuziva kuti machira aya makadeketera muchiti pamachira ipapo. Because munokwanisa kuzodaidzira mhuri, mweya ichazoshupa mumusha umu. Ozi machira ndiwo wakatenga. Machira ndiwo wakatenga, ende iwewe zita rako ndori kuenda pamberi kuzi mwana nhinge watenga machira ekuti mugare mumusha zvakanaka. Zviri pamusoro ndikuda kutiseva kuti ndizoite zvese izvi wese wautaura pamwe wakafambira mwacho wakatendai muiti hatizvidi kandi andasara ndirwa saka makazona kwangu sikuda kwangu kutenga machira puresha ibva kuna baba.
kazvemataura izvizvi kaura wacharamba undodinete noti hapano kana pakapenda kakatambira samanisi musi wa29 ichinzidona kudari musi wa3 takauya panapa tapauya wakanga wakanonoka kuuya bva tazoona rapo wakaenda kobvunzwa vaona kubhadhara mari zvese ndanavisa kana ndanifunga kuti social discussion namama ivo kana izvozvi musi wa17 toyadzwa zidare hakuna ngotoya musi wa24 vakatotsvaga mari yekubhadhara dare ndiyeyo waifonera tiri kumba ako achibva jenya waitsvaga nzvimbo yaanofona wachisangana nemwana watisingazivi asi vanhu vaitaura dati hatina nazvo wakatoya kobvisa mari yedare mbando zvakanaka ngaichiendai kumba bambo chirongai kumba musi wamunosangana nemhuri dzenyu dzamudaidza dziuye kumba kwenyu uku kumba kwouyu siyanai nako next case handei